Saka izvezvi tikada kuti titi zviri kufamba nevanhu isu takatomboona icho chatoitika zvinoti ngetichoti isusu tikutori ndezvechokwadi zvinoti takatozviona pana iyeyo so nechimiro chiripo isusu chimwe chinhu chandingati chishamiso chandingati chakaitika pakushayikwa kwemwana uyu hongu kutaura kuri kuita sabhuku vedu kwakakosha asi handingati ini chiro pamba pangu ini pandinogara pakanzi pashayikwa mwana vandinogara navo inini vangakudze ndoda kuenda kubasa ndoda kuenda kubedbridge ndoda kuenda kwakati kwamutare vachisiya isusuwo vamwe vanobva mumavhileji mamwe tiri kutsvaga vana asi vanogarapo variivo vari kunzi havasipo havana hanya nazvo vari kutamba sinuka vari kuita zvipi zvese vari kuti tingataura kuti otherwise vane ruzivo nezvakaitika. Muri yeZimbabwe tiri kuno kwamambo Chisina tina sabhuku musira vanove sabhuku venzvimbo ine chiitiko chemwana. Mwana akapondwa akatorwa mapatsi ake asi nyaya yatiri kuda kutsvaga ndeyekuti tinatsonzwa kuti zvakafamba sei tichitaura nevanhu vakasiyana siyana zvikuru sei neutungamiriri hwemuno mudunhu muno. Regai tinzwewo zvekare tine mwana wamambo ari panapa cluster ndomadaidziro avanovaita vari kuno. Regai titange nokunzwawo kuna vaMuzila vanove zvekare sabhuku kuti nyaya iyi ichisvika munzeve dzenyu yakasvika muri kupi muchiiteyo kuti kune mwana ashayikwa. Inini ndichinzwa nyaya yekuti mune mwana ashayika muvhileji mangu masabhuku Muzila ndinova ndine sabhuku wacho. Ndakanzwa riri zuva rechipiri kuti mune mwana ari kutsvaga ashayikwa. Ndikazoenda kuna sekuru wacho panopamba pacho pakanga vasiyirwa nemuroora wacho kuti iwo mai vepo semuroora aienda kugokwandi. Saka mwana uyu anenzi akasiyiwa akamuka makuseni ndobva vamupa chikafu chesadza remunya akaridya. Saka panguva yaidya sadza ravo vakamupa rimo futi akangosara ari pamba ivo vachingofamba fambani. Saka panguva iyi aifamba havana kuzoziva kuti afamba akaenda nekupi. Apo nzizi wakanga wakafuma wakazara makuseni kwacho. Saka vakaedza kumuronda kuti padzimwe nguva akayambuka vakamuona tsoka dzake haana kuyambuka akazoonekwa navamwe vadzimai padyo nenziziwo panova pachigadheni chavo. Vakamuona achiri mupenyu vakamuona ari mupenyu. Mudzimai umwe aida kuenda kukiriniki. Saka ndiye akati ndakamuona. Saka ivo havana kungokuona kwavakamuita vakangoti hatamuona. Saka isusu panzvimbo yakamuona ndo patakazosvikawo ndovaridzi vacho vanova sekuru vacho ndovabvunza pane vanhu chaunga chevanhu chakanga chiripo china sekuru vavo vakange vati mwana uyu ndinofungidzira kuti dzimwe nguva akanga akuteera gogo vake vari nechemhiri nokuti panzvimbo yatinogara muvhileji mangu tiri opposite pakati pane nziza mhiri kwacho ndokwakayambuka gogo vacho vachinogarira makombi aenda kugokwe. Saka mwana uyu vakangofungidzira pamwe ndo pakadi apa paakayambukira akatorwa nemvura. Saka ndavabvunza sekuru ava vakangonditi mwana uyu handofunga kuti akangoyeredzwa nemvura. Handina imwe fungo yekuti inini kutsvaga kwataita tese kusvikira ino takamutsvedza kumutsvakawo futi munzizi nematofungidzira kuti tingamuone tikazotarisa tiri mhuri yese yemusha takaungana sechaunga tikamutsvaga nenzira yatinokwanisa naye kuti timuwane tikamushaya pa2 days ndopatakazoona patakazogara pasi kuti tine imwe fungwa here kuti tingamutsvaga kuti tingamuwane papi. Tikagara pasi kaona kuti no hatisina imwe chifungwa. Ndopatakazoti iyo kunaiwo sekuru vacho vanova vakanga vasiyirwa ndopatakazotumira kuti tienda kunotaura iwo mbune kwamambo kuti vazive kuti mwana uyu akafamba sei vasatozobvunzwa nemakuhwa evanhu. Pamami muchitaura zvokuti vari kuti mwana akatorwa nemvura pane here akapa chapupu seamai ava vakatanga kutaura kuti ndambomuona ari padhuze nerwizi apa pane here akataura kuti ndamuona achiyeredzwa kuti vanhu vazopa umbowo hwokuti nofunga aenda nemvura. Akapa chapupu kana akaona kuti mwana uyu akaenda nemvura hakuna, asi kuti vanhu vaifungidzira chiti kuti mwana uyu nematsvagiro ataita hatisina umbo kuti tingamuwane papi, asi kunze kwokuti chete tofungidzira kuti nguva aenda nemvura, asi akaona hapana.
inini pane chiitiko chandanzwa zvakare pachiitiko chokuti mwana paakazowanikirwa pachona hanzi pane vanhu vaitorinda magadheni, asi vanhu vasvika ipapo vanhu vanorinda vanoti hapana chavainzwa, hapana chavakaona. Asi vanhu vazosvika varayirwa nemuprofita vazonzi pavakawanira mwana murwizi hanzi uri mugadheni maive nevanhu, mweya wainuhwa waikanda zvechokwadi. Zvinoreva kuti rariri shura here, rariri bipi here, kana kuti chii chaita kuti vari mumagadheni vasanzwe, kana kuti pane rumwe rutivi. Zvinoitika kana paitika chiitiko chakaita saicho chinosirisa, mwana uyu zvinoitika anenge akungonhungwawo nevanhu vanonga vakungozvifambirawo, vasiri vaye vanga vachitsvaka. Zvino zvinoitika kana paitika chiitiko chakaita sechichi. Imimi zvaitika mubhuku renyu, nekuti ndimi sabhuku vamuzila zvaitika munharaunda yakadai. Imimi zvinokubatai sei kuti mwana wezera iroro nemakore 3 ashayikwe paanozowanikwa owanikwa asina dzimwe nhengo dzemuviri? Isu nyaya yakaita sei iri kutibata sevhileji rose, iri kutibata uyezve iri kusirisa chaizvo kuti hatina tiri kutotsvaka umboo chaiyo kuti chii chakaitika pamwana mudiki akaita saiyeyo kuti azowanikwa ane imwe nzvimbo kuseri kwemagadheni zvake. Saka umboo hwatiri kutotsvaga kuti zvakafamba sei. Mofu, ndanzwa kuti chiitiko ichi hachisi chekutanga mukati menharaunda ino, mukati menzvimbo ino yaMambo Chisina, mukati menharaunda yamunove munogara imimi. Ndanzwa kuti nyaya yekuti vana vari kushayikwa vowanikwa vakabviswa nhengo dzavo, kana vanhu vakuru vowanikwa vakabvisa, yatekeshera mukati menzvimbo ino. Mungandipowo bandiko iroro iri? Inini bandiko iroro handina umboonaro, asi kuti vanhu ndivo vari kungofamba nenyaya dingindira renyaya, asi kuti ndive neumboo kuti vari kutora mapatsi ndakaona here, kana kuti pane munhu akaita samambo vedu kana kuti cluster vedu vatinawo, mukuru wedu wemasabhuku vatina handi tine uchapupu here chokuti takaona here munhu wacho, tinongonzwa nemakuhwa vanhu vachingotaurawo zvavanotaura. Regai tinzwe kuna cluster nyaya yekushayikwa kwemwana nemakore 3 kupedzwa mazuva akawanda asingawanika, paanozowanikwa anowanikwa asina dzimwe nhengo dzemuviri make. Imimiwo komenti yenyu zvichiitika munharaunda yamunobatana pamwe chete neutungamiri hwemasabhuku, munotiwo kuti mashoko enyu? Alright, aiwa tinotenda vakuru vangu. Nyaya yandingaedze kutsanangura pamibvunzo yamuri kubvunza yese yakanaka, asi tinenge senharaunda tinenge tichida kuti tibate apo neapo tichibatsirana kuitira kuti mangwana zvatasangana nazvo tisarambe tichisangana nazvo zvekare. Zvamuri kuedza kutsanangura kana kuti kubvunza kuti nyaya iripo ndeyekuti munharaunda medu muri kusangana nezvinhu zvakasiyana-siyana zvekuti vana vari kuitwa zvakati, vari kutorwa nhengo dzavo, vari kuitwa sei. Hongu vanhu vanozvitaura, asi zvirimo mukuitika kwazvo. Kuti zvinoburikidza naiyeyi wati kuti ane zvake akatonowanikwa nhengo dzake dzakashota, haana ruoko, haana gumbo, urupi wakatorwa, nhengo dzake dzakavanzika dzikatorwa. Zvinhu zvinotosiririsa apo underage. Mwana wokuti chero ini ndikasvika pano ndikamutora nekuti ndinoda kufamba naye, anotofarira ndatorwa nemunhu mukuru ndiri kufamba naye, asi asingazivi kuti zvandiri kutorwa izvi ndikuda kutono abuse. Vanhu vakada saivavo tinoshuvira kuti dai kuri kwokuti kubatana kwedu sevagarisani kana sehurumende vakazikamwa kuti vangaiva nani vanhu vakaita saivavo, ngatibatei nesimba kuitira kuti chiitiko chiyo chigume mumanharaunda akasiyana-siyana. Ndisingareve muno chete, asi munharaunda yedu yeZimbabwe mune zvinhu zvakaita saizvozvo. Takambonzwawo zvimwe zvakamboitika kunana zvana makore zviya, zvimwe chete zvikutopambira mukazvitarisa. Saka izvezvi tikada kuti titi zviri kufamba nevanhu, zviri kufamba nevanhu, isu takatomboona icho chatoitika, zvinotinge tichoti isu tikutori ndezvechokwadi, zvinokuti takatozviona pana iyeyo. So nechimiro chiripo isusu chimwe chinhu chandingati chishamiso chandingati chakaitika pakushayikwa kwemwana uyu, hongu kutaura kuri kuita sabhuku vedu kwakakosha, asi handingati ini chiro pamba pangu ini pandinogara pakanzi pashayikwa mwana,
vandinogara navo inini vangakudze ndoda kuenda kubasa, ndoda kuenda kubed bridge, ndoda kuenda kwakati kwamutare, vachisiya isusuwo vamwe vanobva mumavhileji mamwe tiri kutsvaga vana, asi vanogarapo variivo vari kunzi havasipo, havana hanya nazvo, vari kutamba sinuka, vari kuita zvipi zvese, vari kuti tingataura kutoti otherwise vane ruzivo nezvakaitika. Panozobuda futi nyaya ye-catch and release yekuti vanhu vafungidzirwa kuti vanogona kunge vari munyaya iyi vanozoonekwa vakufamba ndo zvatanga tichiedza kuti tikabatana isusu sehurumende, because inini pachangu kana ndichinzi ndiri cluster kureva mukuru wemasabhuku reva ndiri sabhuku, asi ndinge ndakabatawo nharaunda ine masabhuku handinawo. Inini tikati tabatsirana kuti vanhu vatiri kuita izvi, hurumende taipinza mukati, mapurisa ngaite basa rawo, ngaabate through vana kansela whatever, vobatwa vanhu vaya, toona vakufamba futi nesu. Mangwana manje ndikuita kuchiriwo futi upenyu hwangu ndo vaya vaitaura kuZBC vachiti ngevabata. Asi hatina kubatwa. Aiyo, toti vabatwa, vasiyiwa, kureva kuti hasina mhosva yaari kunzi anayo, asi tichitoziva zvedu kuno ndivo vakaita zvinhu izvozvo. Ende zvaakuita kuti vanhu vatye kutaura chokwadi chavanenge vaona, nekuti vari kupara vacho vari kusungwa obva vadzoka ogara futi neni achiziva kuti ndiye uya munhu aitaura chokwadi chakamboitika. Hatichagona kupfuurira mberi nekuda kwenguva yedu. Mungangopedzisira kutaura zita renyu rizere here nemashoko enyu ekupedzisira saclasses? Alright, inini ndinoitwa Gumberu Clever, ndiri sabhuku Gumberu, ndiri pamakadhi area, asi ndiri mwana waMambo Chisini. Mashoko enyu edzidziso kana kuti eyambiro kuvanhu vari munharaunda iri kuitika nyaya iyo yekushayikwa kwevana kana kupondwa kwevanhu vachizowanikwa vasina mapadzi? Inini dzidziso yandingape ndeyekuti kana pachinzi paita chokwadi chekuti ndaziva kuti uyu munhu ndiye aita izvi, handifaniri kuve nekuvanza, ndinofanira kutaura kuti uyu munhu ndiye aita izvi neruzivo rwangu rwandiri kuziva nemafambiro akaita nyaya. Asi tinge takushuvirawo kuti kana tikapawo information iyo kungai kumapurisa, mapurisa akabata vanhu ngakurege kuvawo nevamwe vari kumusoro futi kwemapurisa vanozosiya vanhu vaidzoka futi mudhuze medu kuti vazoabhusa futi nekuti achazoziva kuti ndini ndamutengesa. Ndini futi ndataura chokwadi chakaitika. Pave nekuprotectwa kwema-witnesses.